wangu Junje pakanoti avhure mota yake nemakiuda yanobvanzi dameti mumusoro nezisimbi wangu achirohwa wangu achiwira pasi paanodaiso yanga iri friend yake Nandu for more than 10 years. Apa Teo anobva azviona pakamera udaiso obva audza Njuzu obva atoshamisika obva atanga kudhiraivha vachienda ikoko. At the same time uya Nandu anotorani Junje achienda nayo achitodaiso akafenda achidaiso Junje akutoona vanhu 2 vaanoziva kutodaiso akutoona istepmother yake paari kubvunza Nandu kuti kwewo ndichii chiri kuitika kurealize kuti ibest friend yake zvikanzi ndiri kubhadharawa mazimari akawanda than unondibhadhara iwo after this job handife ndakazoshanda futi ndofane mazimari onzi kwewo sadaro kuita sepa anodaiso kuona istepmother yake waizi Nandu yawo yaobva atora Jackson obva junga neJackson wangu. Jackson inobva mudza kuona Jackson randa kujunga iri ndo rakauraya mudhara wako. In 10 minutes unenge wafa, maximum unogona kuzofa pa 30 minutes, but ndo Jackson rakakuuraya. Waizi achitotaura neuyo achinzi iwowo ndofana kufa waizi. Ndozvo maurayiro atakaita mudhara wako. Momzi yaya ndo yaitaura stepmother achiti ndo maurayiro atakaita mudhara wako paipai. Zvikanzi takatomurova nedemeti reJackson, iye mudhara wako anga kusiyira inheritance yemazimari ese mabillions emazimari achikusiyira iwowo kuti waita sei. Saka ndakabva ndamuuraya inini. Ndo maurayiro andakaita mudhara wako ndakamubaya neJackson. Idzi Junje bva dzabvunzwa saka even ne2 mahusbands ako akafa ndo zvawakaita idzi dzichisekera dzitarisa mudenga zikanzi yes ndo zvandakaita ndakavaita sei ndakavauraya futi nesame way for more than 20 years hapana akatomboziva ndakaita sei. Iwowo newowo futi ndichakuuraya 20 years ndo zvazvichaita. Achipedza kutaura dai polisi rakabva rasvika wangu richitodaiso richibva ratosunga manje waizi yanga iri trap yanga yasetwa nevakomana waizi it turns out Nandu paakaudzwa nemufesi uyo achinzi toda kuti uraye Junje waizi akangobvuma akangoita kunge ari kubvuma waizi abva abvuma abva aenda banoudza Junje nemafia rake nepolisi bva varonga waizi adhiri. Saka vakabva vatoona kuti plan rabudikira vatosunga uyu paakazoona atsamwa abva anoburitsa pfuti kudai sakuda unoshuta Junje.